Indozi VaGodknows Mabuwa. Ndiri kubva kuZimbabwe Fertility Promotion Center. Organization inoita fertility. Inozama kubatsira vanhu vanenge vane dambudziko rembereko. Saka kazhinji tiri kuona kuti kushayikwa kwembereko mumba kunokonzera domestic violence. Vanhu vanogona kurovana, vanogona kuurayana, vamwe vanogona kana kutozviuraya, madivorces akawanda uyezve zvinokonzera kuzoti munhu wega murume kana kuti mukadzi anogona kubuda mumba zvinokonzeresa kuti munhu anotora nezvirwere achiunza mukati memba. Saka tiri kungoti isusu kana paita dambudziko rakadaro vanhu kana vachikwanisa kuti contacta isusu togona kunge tichingobatsira navo. Padambudziko rembereko iri indine testimony yekuti takaita 13 years tine dambudziko rembereko mumba, asi chainetsa chekuti taifungidzira kuti pamwe mukadzi ndiye ane dambudziko, apa ndine dambudziko. Saka isusu saka ndo zvakazoita kuti ndifunge kuti ndiite organization inoZimbabwe Fertility Promotion Center, kureva kuti taida kuti isusu emeri tisaramba takanyarara nezvenyaya dzembereko, because inyaya dzisingatauri kana mapublic platforms. Plus inini ndiri ready kupa testimony even chero kunani, nyangwe ndiri munhu womurume, but I will be the first person kutanga kutaura kuti ndakanga ndiri dambudziko rembereko. Asi taenda kuna chiremba, ndakapiwa mishonga kuti ndinge ndichimwa for 3 months, but pa 3 weeks dambudziko iroro mukadzi akabva ataka kubata mbereko pagore rechi13 takanga tichitambudzika nembereko. Dambudziko rembereko hazvirevi kuti munhu kuzvidira, like our slogan yedu isu tinoti fertility is not a choice, kureva kuti munhu hapana munhu anozvidira kuti dai ndava munhu asina mbereko, zvinhu zvinongouyawo. Saka naizvozvo tinokurudzira isusu seZimbabwe Fertility Promotion Center kuti vanhu vasaita mhirizhonga mudzimba, vanhu vasarovana, asi chakakosha kubatana, vanhu vonotsvaga rubatsiro kuna nachiremba zvogadzirika.